Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, tinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izvo ndozvandakaita nemurume wangu mushure mekunge tasarudza kuromba. Saka mukuromba kwedu kwatakaita takanzi taifanira kuti tinge tichishandisa mate wedu, musikana wedu webasa. Ainge ari musikana wedu webasa panguva yacho iyoyo, asi iye anenge akazorwirwa naMwari nemidzimu yake because akabva achizongoramwa basa. Mukadzi yeye kwaari anokwanisa kunge asingazvizivi, but angadai akafa, angadai akazoshanduka kuita kitsi. Ndokubva tachizotsvaka umwe maid. Takati tawana umwe maid ndiye watakazokwanisa kushandisa. Saka ndichatangira pana maid wedu wekutanga. Nemurume wangu patakaona kuti business redu rainge risingafambi zvakanaka, ndipo apo patakabva tachizotanga kubatsirwa nevanhu vekumasowe. Tainge tiri vanhu vainge vachinamatawo kuPentecostal, ende munozviziva kuti Pentecostal haitendedzi kuti unge uchienda kumasowe kana kuti kun'anga. Saka takabva tachizobuda muPentecostal because tainge tava kuona kuti zvainge zvava kutiremera. Wainge wava mutoro wainge uchitiremera nekuda kwekuti kwainge kuchidiwa mari dzema free will offering, mari dzema love offering kuchurch, asi mari nemurume wangu tisina. Saka takaona kuti tainge tava kurarama tiri under pressure. And kuPentecostal church unoti kana zvinhu zvako zvikasakufambira zvakanaka unenge uchinzi nekuda kwekuti uri kurarama uri muzvivi, ndokusaka zvinhu zvako zvisiri kukufambira zvakanaka. Saka takaona kuti taifanira kuti tinge tichitombobuda muchurch, tinge tichimboedza dzimwe nzira kuitira kuti mabusinesses edu ange achikwanisa kurikavha zvakanaka. Apa tainge tiine maloni ekubank because business ratainge tichiita nemurume wangu reengineering mumamaini, equipment yacho yatainge takatenga kuChina inotoda utori nemari sana vachivhayo. Asi kana uri just a small business person zvinonetsa kuti unge uchiunganidza mari yakawanda kudaro. Chinodhura equipment nemachinery iyo yatinoshandisa mumamaini umo munenge muchiitwa maprojects tiri masubcontractor. Saka takatora loan kubank, tatora loan ndokubva zvinhu zvazoramba kubuda zvakanaka. Zvinhu zvikatanga kutiomera nemurume wangu tikashaya kana mari. Saka mukuzofamba kwatainge tichiita kumaprofita takabva tachizonzi ndomwe muprofita weGlenora, makamboedzawo here kuti munge muchiita zvechivanhu? Ndopatakatanga kufunga nyaya dzechivanhu. Ipapo tikabva tachizotanga kutsvaka n'anga. Tikaenda kune vamwe sekuru avo vatakangosangana navo paFacebook. Murume wangu ndiye akasangana nasekuru ivavo akatora mafoni numbers avo. Taendako zvakabva zvachizonzi murume wangu ainge aine mudzimu wainge uri paari. Mudzimu uyu wainge uchida kusvitswa mumusha, ndo wainge uchikonzeresa maproblems. Zvainge zvabatana zvasangana zvekare neniwo nekuti ndainge ndiine mudzimu wainge uri pandiri. Saka mudzimu iwoyo zvekare wainge uine machira ainge achifana kuti ange achizotengewa, then zvinhu zvedu zvobva zvachizotanga kufamba zvakanaka. Zvino sevanhu vakakurira muPentecostal, zvinhu zvatainge tichitoziva kuti nyaya dzatainge taudzwa nen'anga zvainge zvisingatoite kutoti tinge tichinoudza hama, nekuti n'anga yacho yakati zvinotoda hama dzenyu dziripo, ndiko kuti mudzimu uyu unge uchisvitswa, unge uchikwanisa kutaura. Muri mega hazviiti nekuti munenge mava kutokanganisa chikaranga chekwenyu. Saka sekuru vakangotipawo bute, vakangotipawo mashizha, vakatipa emuhacha, vakati mongopotawo muchingoteura, muchingotaurawo nevari pasi muchivaudza kuti muri mumasango asi muri munzira muri kuenda kumusha kuti munge muchizonozivisa hama kuti pamakafamba iri ndo ramakaudzwa kuti ndo rinofanira kuti ringe richizobatwa. Saka takaona kuti zvatainge tichitoudzwa nasekuru zvainge zvisingaiti, nekuti hama dzedu dzainge dzisingazombozvinzwisisi kuti tainge tichisangana nematambudziko, ende matambudziko awo atainge tichisangana nawo zvainge zvichikonzereswa nemidzimu yainge iri patiri. Zvadaro mukomana nemurume takazogara pasi tikabva
tafunga kuti tingazvifambisa sei. Murume wangu akati kana tikangogara tadaro tichafa tichivengana nehama. Kana tada kuita zvinhu izvi ngatingoitai zvinoita vakuru vemachechi. Ivo vanoti kana vachienda kun'anga vanoenda in secret pasina kana anenge achimbozviziva kuti vakuru vechechi vaenda kun'anga. Saka takabva tachizosiyana nasekuru avo vainge vachida kutibatsira nenzira kwadzo vasingadi kuita zvemashortcut because vainge vachiti handidi kuti ndinge ndichikuitirai zvinhu zvinenge zviine mashortcut mukati zvekuti zvinozokunetsai kumberi uko. Ndoda kukuitirai zvinhu zvenyu nemazvo kuitira mune ramangwana kana mukazosangana nechamunenge masangana nacho ini ndinenge ndichiziva kuti handina mhosva. Asi kana ndikakuitirai shortcut ndinokwanisa kukupai mushonga wekuti muchingobva pano unototanga kutotaura nemi wava kutokuudzai kuti uri kuda chakati nechakati. Saka izvozvo handizvidi. Dare rangu rakachena. Ndinoda kuti dare rangu ringogara rakachena because zvezvinhu zvinozodeura ropa ndinenge ndisingazvidi. Saka takabva tachizovavengera izvozvo tikatanga kutsvaka. Takazosangana nen'anga yakazobvuma kuti rombesa. Saka takaenda kwairi n'anga iyoyo tikaiudza kuti tainge tiine madzudzo avo atainge tichisangana nawo. Matambudziko acho ainge achinetsa kuti tinge tichimagadzira ende takabva tatomuudza kuti tainge tiine n'anga yainge yakambotibatsira asi nekuda kwekuti sekuru vakati kwainge kusina mashortcuts kumatare avo saka tainge tisina kuzodzokera kwavari nezvinhu zvatainge takanzi tinge tichizodzoka nazvo nehama dzedu dzepedyo. Sekuru ivavo vakabva vati hazvinetsi kana chivanhu chikanetsa tinofanira kuti tinge tichiita zvinoita kuitira kuti munge muchikwanisa kurarama muchidya muridzi dzinenge dzichida kudyaka. Pane pamungazomirira here kusvika hama dzenyu dzabvuma dzati dzava kukwanisa kukubatsirai kana kuti munoita zvinoita panguva iyoyo zvamunenge muchiona kuti ndo zvinokwanisa kusunungura apo panenge pakasungwa chiraramo. Saka mukoma ndakabva ndachizotaura nemurume wangu tikati sekuru ava tinofanira kuti tinge tichingovapa mari yavari kuda so that vange vachitigadzirira zvinhu zvedu. Vakabva vachizotipa mumvuri. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei asi takabvako kumatare avo sekuru. Mazuva acho tainge tisitori namotikari taitofamba nemakombi. Takatopinda mukombi titori nebvuri iroro richitotitevera. Pagoti potanga kuchema kamwe kamwana kainge karimo mumotikari imomo. Kuda kamwana aka kainge kari less than 1 month because amai vacho vaitoratidza kuti vainge vachitobva kuskero nako kamwana ikako. Driver akazototanga kutopopota. Ndikatomunzwira tsitsi driver ndikati unombozviziva here kuti vana ivo vakaita kunge magnet kana paine zvinhu zvinenge zvichiitika in the spiritual realm vanoreacta. Mwana haangochemi because ainge ava kuita rafu achiti imimi ndinokwanisa kukuburutsai because mwana wenyu muri kutadza kumunyararidza because vaiti kana vakamuisa pazamu kudai aitowedzera kutoridza mhere achitochema because ainge achifila kuti mainge muine rimwe bvuri rainge ririmo chinhu chisina kujairirika chisingafanire kuti chinge chichiwanikwa chichifamba nevapenyu chichifamba munyika yevapenyu. Ivo amai vacho vakangogomisidzira vapusa zvino mwana ongochema asingazivikanwe kuti ari kuchemei. Ndakavanzwira tsitsi vose vainge vari mukombi vachibaya zvimafoni zvavo vachiratidza kubhoyekana. Ndikati dai maiziva kuti titori nechinhu chatiinacho zvimwe kuda maikwanisa kupfugama pasi mukanamata kuna Mwari wenyu nekuti proof yekuti Mwari ariko munenge mava nayo. Takazoburuka nebvuri redu ndokubva tachizosvika kumba. Tasvika kumba takanzi taifanira kuti tinge tichipa musikana wedu webasa gumbezi redu iro ratainge tichishandisa kufuka. Takasvika tikamupa gumbeze. Tamupa gumbeze iroro tikamuudza kuti ndora ainge ava kufanira kuti ange achizorara akafuka. Akanyumwa nekuti ainge agara aine hope dzaainge achirota. Akatoona kutoti hope dziya dzandaigara ndichirota dzekuti vanhu vandinoshandira vachaedza kuda kundipa gumbeze iroro kana ndikangoritora ndikarifuka zvinoreva kuti vanenge vatokwidibira mweya wangu nezvipo zvangu vanenge vatozvitora. Mukomana Ashe akatora gumbeze iroro. Usiku hwakazoti hwava usiku ndikabva ndaenda kuspare bedroom kwaainge
akarara. Ndikamubvunza kuti sei ainge asina kufuka gumbezi randainge ndamupa. Akati ainge achinzwa kupisa. Ndikapopota, saka ndakabuda ndichida kunodaidza murume wangu tichiitira kuti iyewo ange achipopota so that maid ange achizofuka jira iroro. Patakadzokerako kuspare bedroom takawana munhu atiza nekabhegi kake. Mukoma ndokubva tachizosiyana naye. Takazotsvaka umwe maid zvekare. Tatsvaka maid, haana kana chaainge achimboziva kana kurota kana kuona. Takangomupa gumbezi iroro, asi takamborishandisa kwemazuva ndokubva tachizomupa tikabva tati iye kuri kutonhora unokwanisa kukuvara nechando, chitora gumbezi iri urare wakarifuka. Haana kunge akaziva kuti ndo gumbezi ratainge takatora ratakatofuka the previous night. Akatora gumbezi ratainge tamupa akabva arara akarifuka. Takatomuona ari muglazi usiku hwose, tainge tichimuona ari muglazi. Then akabva achizotanga kurwara. Atanga kurwara kudaro takadzokera kun'anga tikabva tachizopiwa kitsi iyo yatakanzi kitsi iyoyo taifanira kuti tinge tichiiuraya. Takaiuraya nyama yacho tikaiisa mufiriji ndokubva tachizomuudza kuti iye ainge ava nechisebo chake chaainge achifanira kuti ange achizoseva nacho. Haana kunge akaziva kuti yainge itori nyama yekitsi iyo yaainge ava kupota achibika achidya. After about 1 month akazotanga kuita sekunge ainge orasika njere. Takabva tachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichitsvaka hama yake iyo yatainge tichazotaura nayo tobva tachizoipinzawo mune zvinhu zveurombwa. Takazoita saizvozvo. Tainge tiine hanzvadzi yake yatainge tichiziva, uyo watainge tichitoona kutoti aifarira zvekungopiwa mari ende ainge akaita mbavha. So saka takabva tachizotaura naye, akabvuma nekuti ainge agara achitotsvakawo vanhu vanokwanisa kumubatsira. Kubvuma kwaakaita, hanzvadzi yake yakabva yashanduka ikabva yachizova kitsi iyo yatiinayo. Kitsi iyi basa rayo ndeyekuti inofamba ichitorera hama dzedu dzose mari. Chaunenge wakabata chinobvutwa. Kana wakabata mari iyoyo haukwanise kuita kana anything nemari iyoyo. Haishandi zvachose nekuda kwekuti unenge uchingoshandira ini nemurume wangu. Uye zvekare vanhu vagere nesu munharaunda matigere vanzwa nekungoshandira havo mahara, nekuti kitsi yedu tinoituma. Uye zvekare kana taituma tinenge tichitonzwa zvamunenge muchitaura. Kunyange kana muchinamata tinotonzwa vanhu vachitonamata, totoona kutoti minamato yavo hakuna kwainoenda kana kuti kune kwairi kuenda. Kana vari vanhu vekuti varamba vongoshanda vasina chavanenge vachiburitsa, paya kana voronga kuti kune kwavanenge vachida kuti vange vachizoenda kuti vange vachizobetserwa, inini nemurume wangu mukomanashi tinobva tachizofambawo. Dzimwe nguva tinokwanisa kungomuka tobva tanoisa kana sanzu, but sanzu iri ratinonoisa pamba pako tinokwanisa kungosiya takarihwandisa kana mumaruva panzvimbo pekuti unongofungidzirawo kuti zvimwe kuda maybe kanenge kangoriwo kabranchi kemuti kanenge kadonheramo mumaruva. Saka kasanzu ikako katinokanda pamba pako ndiko kanokunetesa zvekuti kunyange uchida kuenda kunhu kwekuti unofanira kuti unge uchinobatsirwa, kana ukashingirira ukaendako unokwanisa kutosvikako kutori nenoise zvimwe kuda n'anga yacho ichitonetsana nemukadzi wayo, kana kutoti mukadzi achitotukana nemurume wake iri n'anga, zvichireva izvo kuti munhu iyeye kana ozokubatsira anenge atobva pamweya, haana chaanenge achaona. Izvi ndo zvatinoita nemurume wangu. Saka takabva tachizotaura nevamwe sekuru, hama yamaid wangu uyo watakazochinja kuita kitsi nekuti akazenge otsvakiwa because atori nevana. Takabva tachizoita sekunge akaenda kuSouth Africa. Nanhasi uno hama dzake dzinongoti munhu akarova aenda Joni, munhu akarova aenda Joni, but havatozvizivi kuti izvi ndo zvatakaita. Takamushandura tikamuita kitsi. Takazviita nekuda kwekuti businesses edu ainge ava kusafamba zvakanaka, ende paunoromba haungotange uchinzi waromba, unotoita mastage. Zvitori nemastage pekuti unozosvika
pastage yekuti there is no more turning back. Chero zvazvinenge zvaita, kana waromba watoromba, ndo zvinenge zvavapo. Ndiyo secret yangu mukoma ndiinayo. Handiziviwo kuti muri yeZimbabwe muchandijajawo kusvika palevel ripi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi maid wedu wekutanga kwaari kunyangwe achitambudzika, hanzi maybe atori dzimwe nguva dzekuti anotodemba because akazotozviziva kuti tava nemari kudarika mari yatainge tiinayo. Saka kwaari ikoko anotozvidemba kuti dai ndisina kumboramba basa, pamwe ndikadai ndichiri kushanda, but haatozvizivi kuti akatoponeswawo naMwari wake because taida kumushandura kumuita ketsi. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Handizivi kuti zviri normal here. Ndava kutotya. Pamba tinogara muno muSouth Africa nemurume wangu, tigere pamba pevamwe vanhu vane mari mukomana zvekuti month end vanokwanisa kutokuudzai kuti musabhadhara rent. Saka zviri kuitika mukoma zvatova nekanguva zvichiitika. Handizivi kuti murume wangu ndomuudza here kana kuti kwete. Kubva zvandakabatira pamuviri ndisati ndatombozviziva kuti ndainge ndabatira pamuviri, landlord ndo vakatondiudza vakanditi iwewe une nhumbu. Ndikabva ndati handina nhumbu ini. Vakanditi une nhumbu. Ndatozviona apa murume landlord wedu. Saka ndakazozviona mwedzi unotevera kuti ndainge ndabatira pamuviri. Ndakavabvunza kuti makazviziva sei kuti ndava nepamuviri. Vakangoseka vakabva vati aiwa ndinozviziva, ndiko kubasa kwangu. Vakauya ndokubva vandijunga dumbu rangu. Pavakandijunga dumbu ndakanzwa sekunge ndainge ndafambwa nechinhu muchibereko mangu, ndokubva vachizondipa mari. Saka pose pavanobata dumbu rangu vanondipa mari. Ndakavabvunza last time mwedzi wadarika uyo pavakandibata dumbu, apo pandainge ndichida kubuda kuti ndige ndichienda kuchipatara, ndikati nhaimi baba chimbondiudzai sei muchingogara muchingondibata dumbu rangu. Vakabva vachizoti kwandiri hauzivi kuti mukadzi anenge aine pamuviri anenge aine lucky here, especially kana akakubatisa dumbu rake apa usingadanani naye uye zvekare usiri murume wake. Kana akakutendedza kubata dumbu rake unoita lucky. Saka ndo zviri kuitika izvi. Handizivi kuti murume wangu is there any need kuti ndige ndichimuudza here kana kuti kwete. Ndava kutya because vane dzimwe nguva idzo dzavanoita majokes neni anotyisa. Pane rimwe day randakati zvamuri kuita izvozvo hazviitwe, especially kana munhu aine pamuviri hamufaniri kuti munge muchiita majokes akadaro. Vainge vati kwandiri ona mukadzi uyu. Ndikati mukadzi upi? Vainge vakanongedzera kugedhi. Ndikati handina kana munhu wandiri kuona. Vakabva vanditi mukadzi uyo ane nhumbu achazvara mwana akaremara. Ndokubva vanditarisa vakandinongedzera vakati ko iwe kana ukazoita semukadzi yeye uyo achazvara mwana akaremara uchaita sei? Vakapinda mumba mavo vachiseka. Vakazobuda vakabata mari. Vainge vakabata 500 rands. Vakabva vanditi very sorry. Dzimwe nguva ndinoita majokes asina zera neni. I'm sorry. Zvinhu zvakadaro hazvifi zvakaitika kwauri. Saka handizivi kuti zvine chirevo here kana kuti zvinoitika here nhai mukoma kuti murume arambe achikukumbira kubata dumbu rako. Pose paanobata dumbu rako anobva achizokupa mari. Ndikutodawo help nekutoziva kuti zvinhu izvi zvandiri kuita izvi zviri normal here kana kuti hazvisi normal. Chimwezve vanoti kana vakabuda vanouya vaine mapendi avanenge vanditengera. Ndakambotanga ndicharamba ndikaona kuti munhu uyu sezvo achingoramba achingondimanikidza ndinongomagamchira ndomarasa hangu.
ende vanongoramba vachingonditengera, vakangobuda chete vachiti vari kuenda out shopping vanototenga vozonditaimira, kana murume wangu asipo votouya votopinda mumba vobva vanditi ndakakutengera awa. Saka ndikuda advice, ndoudza murume wangu here kana kuti ndoramba ndakanyarara. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu. Imo hamuzvione here kuti muri kungokara mari, but zvinhu zvamuri kuita hazvisi normal zvachose. Hameno zvenyu, musaramba muchigamuchira mari iyoyo kubva kuna landlord wenyu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.